Makati Sekuru. Aiwa, ndiri pangu wakasimbera wazukuru wangu. Ndiri pena ari sematari. Matari right. Wadza chete. Handiri ka. Tinotenda toziva kuti vazukuru Sekuru nyaya yekufonera mavidhiyo call nekuti kuno kufidelity network iri kunetsa. Dambudziko iri rakamira sei? Dambudziko sure pakati peso pa 2022, 2022, 2021, 2023. Nasitagadzisa dambudziko kuti rapera. Ukozoona achizochema kuti Sekuru namsi kubatai. Ngari kunyema. Handiri. Dambudziko rapera nasi. Taitsvaga wifi inoendana nenzvimbo yedu. Saka nhasi tinenge taiwana wifi yedu right. Pasina munhu achachema kuti Sekuru asi kuvabata. Foni network iri kunetsa. Kumafoni anodairwa. WhatsApp nguva ngavafone but da kuchinja mutemo toto Monday nechipiri. Tichitaura nazo vanenge vari kunze. Handiri. Ko nyaya yembavha Sekuru yamira sei? Right, nawo yembavha nhasi vari kupinda kucourt mand. Mbavha dzakabatwa kwasara 1 ndeyasara. Anoita zvapo nako kungonzwa chida kukudirecta kuti uya kubhodha Nyamapanda. Sekuru agara kubhodha Nyamapanda please also. Andigara kubhodha Nyamapanda. Unogara muno muHarare muFidelity. Ndokwandogara. Saka mbavha dzakabatwa dzichiri mukati. Vari kuenda kumatsare edzimhosva vachirimo mukati. Saka tiri kutarisa kuti vatongi vachatonga nyaya yavo sezvo zvichiri kuti mbavha dzaibira Sekuru Kanengo dzakabatwa. Handiti. Ndichiuya kuno kuSekuru pane munhu andifonera akanditi no inini pana Sekuru here vanonyatsoziva vanogona kubvisa zvinhu pamusha nekuti tanzwa nekunyeberwa nemapostori ndomatangira aita nyaya. Ndakati no inini handinganyatsoziva Sekuru vanogona kunyatsobvisa. Asi dambudziko renyu rakamira sei? Zvakati iwewe ndakakudza dambudziko rangu unobva wanoudza nasekuru wako ivavo. Saka pavanozoya vanenge vachitoziva kuti nyaya yachi yakamira sei nekuti hapana chavanoziva chavanozobuda. Ndakati patasvitsana kako hakunyatsoita. Sekuru munhu akadaro ndingamupindure sei? Unoona chinoitika ndechekuti munhu haasida kubatsirwa. Robert kana kuti yapanape unokusvika kuti Sekuru munhu ane dambudziko rakati. Sekuru ndovanoongorora kuti dambudziko racho riri kubva papi, zviri kufamba sei. Iwewe hauna chavanozoende. Iwewe hausi n'anga. Chako chete uri mutapi wenhau. Kunzwa kwaitika nyaya nezvinhu zvinoitika munyika ndonongo uchizisana kuti muZimbabwe kune zvakati zvirikuitika, muZimbabwe kune zvakati zvirikuitika. Ndifunga vanhu kusatenda hawo asi vachakutenda zvavo ndozviziva nekuti kune dzimwe nyaya dzaunobudisa, dzimwe dzinotyisa, dzimwe dzinosekesa, dzimwe dzinosiririsa. Handimazvaona. Saka iye kana achitsvaga munhu ada kumubatsira chandoziva nedambudziko kuti rinzi rapera. Ndirekuti maprofita yaona kumashora pamwe maprofita vasikwanisa kuona pakubva nedambudziko. Chakakosha kuziya chapa kuti musoro uteme. Ndambomubvunza mubvunzo iyoyo zvino hatina zvinotsinzwa naye. Saka kuna vamwe vanhu vanogona kuti vanongonzi muroi ndinhengi but chapa kuti munhu aite muroi chacho chimbori chii chichikukonzeresa. Pamwe mune mweya wongozi musha kuda kugadziriswa, pamwe muti une mwana ane zvikwambo zvake zvida kugadziriswa but imi munochingomanya kuti tiri kuroiwa but zvisiri izvo. Saka maprofita kana kuya dzakawanda panapa nyaya panapa dzatakaita dzemaprofita. Handina hasi kushora zvangu maprofita kuti akaipa aiwa. Ini chandinokurudzira chekuti kana munhu achibatsirwa nditika dambudziko rake ngaripere. Zvikamuke munhu achizotenda kuti Sekuru ini ndane problem yangu yakati but ini pazvisofa zvinhu zvangu zvaright. Ndozvandoziva. Vumwe zvakare kuti inini ndakauya kudaro kwaSekuru ndakazopiwa mushonga. Pamwe ndakanzi ndinogeza 2 days kana 3 days kana 6 days kana 2 weeks kana mwedzi kana 3 months. Asi ndapedza kugeza mushonga iyoyo Sekuru akanditi zvinhu zvako zvobva zvatambanuka. Hazvina kutambanuka. Right. Imomo wakanaka chaizvo. Kuchipatara isusu tafana nechipatara. Ndisaka tizonzi review. Unouya iwewe dambudziko rotokupa mushonga tokuti mushonga uyu unoshandisa zvakati. Handiti. Wobva waenda zvinhu zvako hazvinonoka kuita. Handiti. Unodzoka kureview Sekuru utasa paglass kuti chiri kutarisa kuti zvinhu zvako zvisafamba zvakanaka chimbori chii. Handimazvaona. Saka mumwe munhu anoda kuti kana pamagoback center pamwe unonzi Sekuru mimi munokuita favor sense takaisa goback center yedu isusu yakabva yaita yakanonoka kuita dzangu dziri kungoita inga one aiwa
dzokai kureview tichiona kuti chiri kukonzesa chii. Nezuro chaita nemunhu anga ari panapa anga achikurukura kuti asi kuri ndaikushorai kubva kutanga, ndaifunga kuti munoita madhirama, munoderedza vanhu vachiuya vachikuitai drama, but akaende pazvino so far ndava nekutenda because ndaona nyaya dzakawanda dzinenge dzichiitika. Saka izvozvo zvinowanika mukurarama kwedu isusu. Saka kana maitwa basa dzokai kureview muchibvunza sekuru, uyai munetse kuti sekuru isusu zvinhu zvedu asati zvafamba, chii pati kutadzira ndepapi. Pamwe otherwise ndimoona ndikapa mushonga muno kuti mushonga wakasvika wega unogeza soso vasvika we mushonga yake autoroisa kubheura mvura kupota achigeza zvimazvoona manje. Saka uyai kureview, teedzerai mushonga semapiro awaita. Ukanzi iwe mapilisi edza unomwa makuseni ega ega kana na 7 pakurara, katomwa masikati nenguva dzakati, iwe usvika kukiwa uchamwa mapilisi ako edza wakumwa ako kana kuti mapast 1 dzeusiku. Saka inopora seedzi yacho. Ndakafonera ndiCatherine zvi Christine. Sekuru ndakafonera na Christine akati mukoma ndanga ndishaya mari yebhasi asi regai nditese ndiuye ndione sekuru. Christine wakati zvako mauya kureview zvakamira sei? Titaurire. Wabo taura yabo dambudziko rako zvakamira sei? Ndine problem yekubleed, saka panangoya pana vanhu vapo mushonga NaSekuru zvakafashanya. Takauya rini zvi? Muna October, November, December, January. Handiti wanga wane nguva yakareba zvakaita sei? Ndandava nemakore zvazvakutokwanisa 10-12 years. You bleed non-stop? Zvapera? Zvapera. Sekuru izvo wakazvitaura nemuzuru wenyu. Ndomabasa asekuru. Tinotenda munhu anotenda nekudenga unoropafadzwa, nekuti unongo uchitendawo kuti zvandakapiwa mushonga naSekuru Kanengo ndava right. Anditi inini Christian anamboko handikuzivi, akusi kuti pamwe kuti inini ndingamutenge kana kuti Christian ndikanditewo mari undiitiro drama. Isusu tinongoita mushonga sezvazviri, kupa munhu mushonga wake unoshandisa odzoka achiva nekutenda. Ndimazvona. Saka zvinhu zvinofadza kuti unamwe anoita matambudziko iwaya, nekuti ukaita dambudziko iroro rokuti iwe unongo uchibuda ropa kunhengo dzakavanzika, imba yacho unogara sei nemurume? Haukwanisi kugara nemurume, kana mwana chinomuita sei? Saka ndinotenda muzukuru wangu nokutenda nerutendo rwako. Nyaya yakaitwa gore rapera, ndine dzimwe nyaya dzandandide dzekutaura kuti ndifunga ndakamboti no vanhu vesatakambesa pamaclip vaindada kuti ndichitanga ndichivadedza 1 by 1 tichizobvudza dambudziko ravo because vamwe vanhu vanongopora achibva angoendera futika. Handitika vanenge vakuzoenda macommon section vachingoti kule manyama, kule rovai basa, kule manyama rovai basa, nechingoona mumacommon section imo ndichikurukura navo. Saka iwa zvinokudzwa saizvozvo. Sekuru handibva ndibva ndakuudzai pana Christine akafonera inini achiti ndiri kubva ndiri kusanyati ndine dambudziko rakadai so. Inini ndakamuti rega nditarise kuti pana naSekuru varipo vari free ndevapi vakwanise kuita sei kubatsira. Dai ari akauya kwandiri akati ndiendese kwaSekuru Kanengo zvaigona kuve nemibvunzo yakawanda wanda, asi ndakatoti wauya rega ndonoti Sekuru vari free ndevapi. Imi ndobva mati aiwa inini ndiriko ndopandakaita sei ndopandazouya naye. Handiti kwayo Christine ndichiremember patakapedzera chirongwa Sekuru wakati dambudziko ririko futi kumasisters ako. Variko vanoti vanobleeda saizvozvo. Saka vari kupipa zorani? Variko kumamisha dzavo kusanyati ikoko, vamwe vanogara kwakasiyana-siyana, vamwe vanogara Gokwe, vamwe vanogara kuChirevo. Aiwa, Sekuru wakati kana wakuuya kana zvaita unouya navo? Vakati havana mari dzemabhazi. Kotoni haisati yatengwa? Haisati. Mune makotoni? Vamwe vanorima, vamwe vachiri kurima, asi isusu takurima chibage. Saka zvinoita sewa pachachiwa sei? Kana vachinge vawana mari, kana munhu akanyonyorwadza nedambudziko rakachambuya sekuye kwandakaita. Sematsvakiro wakaiteyo? Wakatokwereta? Utori pachikwereta? Saka kwana tsanhero vari kunzwa kakuti unokushaya sei? Semunhu anga achirwara for long time, saka zvinogona kutora time. Saka wakanditi tive nhamba dzaChristine ndovapa ndotanga ndavafeta ndoita sei?
Handisi. Aiwa, But kotinondabo. handiti. Mashoko ada kutaura kuna sekuru ndeyekuti chiKristini. Ndangoti sekuru makaita basa nezvamakanditi vasai training ndikaonamba vachingotrovaka. Handiti ka. Sekuru mune chekutaura here mashoko ini mashoko anga ndinoda kuti Kristina awana murume ada kumuroora asikutsvakira sekuru sutu musi wemuchato. Kristini hakuna kutarisa pasi kana yanyaya masutu. Ndautomunamatira ka kuti awane murume wake, kuti murume wake asinganyari kuti kana amuwana murume aya sekuru ndawana ini handiti zvandamuwana sekuru murume uyu ndivhetirei kuti zvinoita here kana azviiti ndovheta kana ndamuwana ari right now kuti Kristina sa musi wekubviswa pfuma vanodya zvavo ini ndoda kusutu chete. Handiti iyo kaKristini ndoda sutu. Aiwa ndikusvinzwa chandisingadi varume vavanhu chete nemutano izvo zvaripo uchiona chitanga kukunesa chitanga kuzonzesa like utipo kanhamba dzaKristina dzedze varume vanhu please yanozukuru ndikukumbirawo vana baba Brains, ana baba Kerebo, ana baba John, ana baba Edward, ana my prince, ana baba Prince, baba Vanessa. zvakanaka hanse kuri mati kana anenge anouya kudaro ovhetwa angauye kudai tinomuona kuti usazomanyawo ka zvazvienda varume ayi kuna anarume tsotseka kuseri kwakanditi vanokuvhevhetedza apo mukadzi anenge ari kumusha ka kubva ndiri ndege utopinzwa muhani kumutoona showa mba hamuna nguva 3 months nhumbo yabata maionzo sha ndatomboenda kwatete vari kubuda kuti ati mukadzi vakauye mazvona dzakawanda dzanosangana handiti aya tinotenda sekuru handiti
matombo